The former Citizen Coalition for Change leader NelsoncHamisa has revealed that he is preparing and planning for his imminent rise to the country's presidency. Sanapinda mashoko atinoona kuti NelsoncHamisa anorise panguva iri very strategic, panguva iri very controversial and influential. Yatoona kuti mubato re the ruling party matiri kuona kuti muri kurwa mamixing and mingling, muri kuona kuti aiwa panguva inoi bopoto racho kana kusakurana kana tension yazosvika papiki paisati yakambosvika kubva ZANU-PF ichivambwa. Panapa tinoona NelsoncHamisa ndo panobudikira zvekare. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa ndobva subscribe like or turn on the bell icon. Tipinda the news days mabonyera vachiti addressing scores of villagers during his uncle Chiororo Chamisa's memorial service in Masvingo recently. Chamisa said leading the country required clean hands. He, however, revealed that he had planned to lead street protests but was advised against winning the leadership position through bloodshed. God wants this country to be built with clean hands, not individuals who have spilled blood, people who kill people, not people who murder citizens and people who steal, he said. Chamisa urged his followers to trust his judgment, stressing the need for people who have a clean human rights record, while expressing his commitment to non-violence. The late opposition MDC founding father Morgan Tsvangirai died without fulfilling his goals, but we are there to do that. You should not be scared of what is happening because it points to an end to our suffering. Ndo mashoko anobuda togona NelsoncHamisa achiti aiwa iye ndiye ada kutora pakasiwa naMorgan Tsvangirai achiti ine maoko angu handidi kuti nditukamire nyika yeZimbabwe ndine maoko ane ropa, ndinoda kuti tinyaso kupedzerana navo vakomana tiraise tikwanise kutora chinhu aiwa titukamire nyika yedu murusununguko tisina mhaka yekuti takauraya vamwe vanhu kana any other bad record. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro mashoko ake bvina comment section medu, subscribe like, turn on the bell icon.